Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Masvondo apfuura aya mumanewspaper makanyorwa zvichinzi vanhu vekuno kuSt Mary's vaipemberera kuti umwe mukomana akanga anetsa munzvimbo yanogara anonzi Blamatsotsi akanga asungwa, asi pasina nguva akabva adzoka zvakare. Kudzoka kwaakaita ikoko nezuro uno akabva abaya umwe mukadzi akazvitakura. Blamatsotsi aya vaida kutomubaya padumbu nekuda kudzivirira mwana waakatakura, akabva achekwa ruoko zvokuti akatoenda kuchipatara akasvika akanosonwa. Tataura nevagari vekunoku avo vati vanhu vazhinji vanototya nenyaya yekuti haazezi kushandisa banga. Anonzi Alice ane zita remudunhu ranonzi Blamatsotsi. Akatanga kuita musikanzwa ari kuma 8-9 years. Kubva 20 mhosva dzakanyatsotanga kupara ndedzekuti aiba mafoni. Achiba mafoni nekusecha nekutora mari. But nekufamba kwenguva akazoenda kuSouth Africa. Achibva azonodzoka 2022. Saka pakadzoka 22 akadzoka ati dzidze mbichana kuti mari aingotorwa usina kubaya munhu. Saka anoti zvaanoita ndezvekuti akaona anonzobata vanhu vechikadzi. Akaona munhu wechikadzi ane foni anokubaya ruoko. Paunokubaya ruoko unobva watoisiya achite foni, ubva atotora ubva kusiya. Muri kuti mimi iye akatodzoka akutoti anotobaya nebanga. Zvichireva kuti zvinhu zvaitika kwenguva yakareba. Mwanakomana uyu ndezvekuti ane nguva. Pekuti pamwedzi vanhu vanogona kubaya anogona kusvika 10-15 vaanobaya. Zvinoitika ndechekuti kana wabayiwa vanhu vanomutya nenyaya yekuti anobva akudza kuti unokwanisa kunovhura kuripoti, but akaziva kuti wavhura ripoti anozodzoka kwauri kuti ndichimboenda kujeri ndichingodzoka ndobva ndakuuraya. Saka vanhu vanobatikana nemashoko anenge avataurira kutya, vanhu vanenge vachitya. Pane vanhu vakatoudzwa kudaro vakatoregera kuenda kunoripota? Vakatowanda. Nekuti mukamuona Matsotsi acho hamufunga kuti ndiye. Ane kamiri kadiki diki, munhu anotongotyiwa nevanhu mucommunity. Even mumba mavo chaimo ndezvekuti amai vake, baba vake vakafa in fact. Amai vacho nemukoma wacho mukuru nemasisters acho akatombinga achida kuabaya nebanga. Enda havana kuenda kunotaura kumapurisa kuti ndozviri kuita munhu pamba? Chinoitika ndechekuti toti abatwa nemapurisa vanotomuteera futi vachitoenda kumakoti. Handizivi kuti vanonoshanda sei nematare edzimhosva. Tomuona adzoka futi. Asati in fact toti akatanga kubaya aine 8 years and tokoti 9 years. Saka pa 9 years ezvo zvaane 28 years. Ane experience yekubaya more than 20 years asati amboenda kuchela. Tanzwa muchiti kuno vamwe vanotya kunovhura madhoketi, asi pane mamwewo here kana akambovhurwawo kana mumashure mekuti akatomboenda kumapurisa? Mwedzi yapfuura 2 months apfuura ane madhoketi anokwana 15. Paakatoenda kukoti ipapa akasungwa 3 weeks ago tikatoti munhu aita sei akuenda. Takazoshamisika svondo yapfuura musi weThursday achinzi adzoka futi abuda. Tiri kunzwa muri kuti imimi vanhu vanotomutya. Paakambosungwa apa zvakanga zvafamba sei? Nditangire nechekumashure. Zvaakaita mukomana ndezvekuti akabaya munhu kwakuruma kuseni kuma8. Abaya munhu yebva anoisa ripoti. Anoisa ripoti ndakafonera nemapurisa. Zvinzi ndimi maELD Musha. Mfano wenyanetsa posi togara kuseri nekuseri. Saka pasina 2 hours akabva abaya futi mumwe munhu. Nyaya ichibva yaenda kumapurisa. Saka ndakazofonera nemapurisa. Mapurisa akazouya. Akauya dzaa kuma10. Auya dzaa kuma10 vachida kumubata vakamusvikira ari mumba. Vachibva vanonoka door. In fact vangosvika kuvhura door. Saka achivhura door akaona ine golf stick nebanga. Akazvibata. Saka mapurisa kuti achipinda imomo zvakavaremera because aida kutobaya. Mumwe wacho akatokwasvuka apa nebanga. Vachibva vabuda kuma10 kako. Vatati 11, 12, 1, 2. Kubva kwazoya mamwe mapurisa akauyawo. Vachibva vamutadza. Saka dzaa kuma5 kwakauya inonzi dog section. Vakauya nembwa. Vauya nembwa vakangosvika murume anga ari mweme vachibva vaiti sa. Chibva enda bva yamuruma. Saka painge yakamuruma apa ndezvekuti anga ane banga rake nechigero. Akaibaya imbwa. Kusvika imbwa yableeda miri wese. Mapurisa vazongoti release ndokusiya kwaita imbwa iyi. Vachibva vaitora imbwa yebva vaenda naye kumota. Saka vakazoita inonzi reinforcement yavo yemapurisa iyi. Vachibva vadaidza inonzi DRG yangofanana nesupport unit. Yakasvika kuma8 manheru. Saka yasvika kuma8 manheru vakazotora 30 minutes kuti vamubate.
nenyaya yekuti anga ari violent. Mumba mamai vake bosi akambokandura matekers anokwana kuita 5 ari mumba make, achibuda achimhanyisa kuti mapurisa aidzokera futi mumba mamo netesmo anokachidza iwayaye 5 akapera 5 years kusvika akazobuda mumba mamai akachibva akaenda anogara mumba mamai vake ndo imba yakatarisana nekugeti. Saka aiona mamovements ese vanhu vari kupinda vari kubuda vachita sei. Ndo pakazouya support unit makapu ese edhaka aya, munoziva edhaka aya ariko mazuva anaya akapera ese. Bosi support unit aipinda ine shield kudai achirova, anga ni golf stick nebanga. Saka airova, mapurisa akarova apa 2 akadonha. Wechi3 ndiye akazouya manje achibva azongomira kadai. Saka mufana anga akuratidza kuneta because aiwanda nekitchen unit yamai vake. Saka mukuwanda nekitchen unit yamai vake kuende kokuti iye ndofunga akazinga asinawo power achibva ada kuwanda kuti aende kuseri. Ndopa akazonopwanywa kitchen unit achibva atsitsirwa pasi kutoita kupwanya ari pasi ndokuzobatwa kwakaita. Aenda kudai ndezvoti takafunga kuti akuenda, takazonzwa kuti akangonogara about 5 months kuremand achinzi akazongotongwa nenyaya yembwa chete. Nyaya yemamwe madhoketsi ese aya yevamwe hama dzemarainzi aibaya hadzina kunge dzapinda mumatare dzimosva. Ende vanhu vacho vanenge vaisa maripots matare dzimosva hapana pavakambokwanisa kana zuva rimwe chete kana kuudza mapurisa anenge asunga achipasana police station kuti munhu wenyu yakuenda kumatare dzimosva hazvinaunzwika izvozvo. Zvichireva kuti muri kuti imimi vanenge vamhangara vaive havadaidzwe kukoti. Havadaidzwe kukoti nekoti. Saka nyaya yacho inobva yangofa. Saka ndoona chandikuona ndechekuti dambudziko rati kunowana mapurisa emusha like tine mapurisa anonzi peace epaSt Mary's police station. Toda kuvatenda nebasa ravo kuita bosi vati basa rinenge rinotiremei. Pachinozoti kana wabata chikuita kuti mapurisa kuti kana abata vanhu vati kana vasvika kumatare dzimosva vari kunzi endai kudzimba. Bosi isusu sekuziva kwatinoita mutemo muno munyika ndekuti munhu kana akuenda kumatare dzimosva mawitness nevanenge vakasunga vanonzwi yaikupi kumatare dzimosva kuti vape uchapupu. But panyaya dzemukomana hatisi kuzviona zvichiitika. Tiri kuona kuti izvi zvine nguva yakareba zvichiitika. Makamboendawo here sevagari vemumusha kuenda kupolisi kutsvaga rubatsiro kuti iye zvino izvi taakutya kugara nekuti kugara nemunhu ane banga kuti anytime anenge achibaya vanhu hamuna here kwamakambonotsvaga rubatsiro? Rubatsiro tototatorwa nezvinezvi nekuenda kwatite tiuta ndokuti tanzwikwa hatisatanzwikwa togona kunzwikwa nenyaya yekuti shoko rapararira pasi rese. Saka vanoona nezvemutemo vanenge vada kuzoona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei iye mukomana wacho sei ari kuenda achidzoka. Saka abva nyaya yembwa yemapurisa akadzoka igore nei. Saka 18 days ago akazinga aendeswa kurimandi asungwa futi abaya vanhu vangani 2 nemapanga. Chinoitika ndechekuti vaenda kurimandi kwekwe vanhu vakanovhurisa mhosva dzavo. Nyaya yemapurisa inifeta nyaya dzacho havana kudaidzwa kumakoti. Vakazonzwa kuti mukomana akabuda china but nyaya yakazotobuda mumapepa nhau inenge yange yaFriday Saturday. Saka abuda china Friday yacho abuda china Friday akabva aenda kumashops kwauraidzo abva anobata mumwe mukadzi vamubira $12. Weekend musi weSunday akaenda pane imwe shop iri pauraidzo vanhu vanotengesa zvinhu zvamagurosari vari kutotamburawo. Vasvika vatora zvinhu gurosari abvanzi nevanhu echitipe mari varamburidza mari vatora banga vangodai. Saka munhu uye nekutya abva angomusiya ida sei achienda. Zvichireva kuti muri kuti imimi sevagari vekuSt Mary's muri kugara munhapwa nekuda kwekuti kunyange kuenda kumapurisa hazvisi kubatsira. Ichokwadi kuenda kumapurisa zvinotibatsira but kwakutidzora kumasure makotsi because mapurisa vanenge vaita basa ravo vatora munhu vaenda naye kupi kumatare dzimosva. Saka mapurisa anenge achitarisirwa kuti vematare dzimosva vachaita sei vachaita basa ravo. Asi nyaya yekuzonofira pakuti vanhu vese vanenge vaendesa macomplaints havasi kumbodaidzwa kana kuti musungo wenyu huyai ndo mutemo unoitwa nepolisi kuti vanonyora anonzi masamoni aya kuti huyai. Unozongoshamisika wakunzwa kuti chii munhu apanzi. Nyaya yamataura kumashure uku inotivhundutse zvinonetsa kuzvibhilivha kuti munhu anokandirwa matiye gasi. Atinoziva kuti ukangoona kunyange makawanda pakakandwa rimwe chete munoita kunge muchatofenda kutadza kufema. Asi mukuti makakandirwa 5 moti futi munhu ane kamiri kadiki asi ari kutyisa kudaro. Zvii zvingange zvichiitika kuti munhu ane kamiri kadiki kadaro munhu zvichiri normal here? Sekuona kwangu hazvisi normal nekuti
Paakakandura mategas acho akatozobuda ine plate yake isadza nemvura yakakutodya ari pavheranda ari panze. Kumasure inini pachangu inini ndakasvika ndaimbogara kuUK. Pandakauya inini anga asandiziva, ndatora nguva. Ndakasvika muri murodhi inonzi Chitungwiza Road. Chitungwiza Road yanga yapachirungu inonzi no go area. Vanhu vaivhutirwa mafoni kana nguva dzinedzi, kana nguva iyi, kana masikati, kana usiku vanhu vaivhutirwa. Saka ndakazenge ndabatana neSt Mary's Police Station tichiti mumusha semandakakura toda timbopedza umbavha. Saka ndane kombi yangu yandaifamba naye ndakatakura mapurisa ndakumbirwa papolice station timbochenesa musha. Saka akazongoona mota yangu musi ndaisiya pakapaki, akasvika akaibaya mavhiri ese 4. Abaya mavhiri ndakangonzwa ndibhla matsotsi, bva ndaenda kumba kwavo. Semunhu womusha, amai vake vakakura namai yangu. Chibva ndaenda bva ndaedza kutaura naye, ndakaona kuti angasinganzwisi. Chibva ndaenda kumapurisa, ndanzwa kuti Alwisi aripo. Ndasvika kumapurisa ndakapiwa mapurisa anokwana kuita 3. Takatosvika amai acho vakagara, bhozi amai acho vakagara pafront door, Alwisi door akainga riri next, tikanzi ari mumba. Saka patakanovhura mumba muime, takakachamadzwa nekuti tichinovhura door makabuda imbwa yakamhanya. Kunopinda mumba muime hamuna munhu. Imbwa yavo inochengetwa payadi ipapo? Havachengete imbwa. Pamba pavo havachengete imbwa, but chinhuwo chakaitikawo chanikachamadza. Saka ndaona kuti ndo zvaitika izvi, ndakabva ndakuti kune mapurisa ngatisiyane nazvo, ndokusiyana nazvo kwandakazongoita. Muri kutaura kuti inini pachangu makaona munhu mumba mamanzi ndo maari muchibuda imbwa iye ari yanga arimo? Amai vake vanga vakatogara pafront door next, iye mama yake pafront. Amai yake vakatonditi arimo apinda, like zvakatonitaura nezuva iti arimo mumba kunovhura door somubuda imbwa. Ikaenda kupi imbwa iyo ikazoita sei? Shechedza takabva tangoti nemapunyango dhoketi racho nanhasi anazombofambira. Iye zvino izvi ari kupi mukomana wayo? Mukomana wayo akati nezuro makuseni akabaya mukadzi nebanga, mukadzi akazvitakura. Marimwe zuro anga abva kuvhutira munhu grocery pauri yacho. Saka izvozvo kuti musha kutopinda mumusha muvanhu vese vakana wane chikoro afamba akabata mafoni. Saka nezuro akabaya mukadzi akazvitakura nebanga. Akambaya kumapastor 1, I think mapastor 1. Saka amubaya kumapastor 1 ndakazofonera mapurisa ndikati uyai munditore mufana hanetsa. Ndakamira nofunga more than 1 hour ndichimira mapurisa. Kwauya mapurisa iwayo epeace aya vanenge vari kutishandira basa ravo, but vakazouya vakasangana, vamwe vakauya nemota vachibva nekumusoro, vamwe vachibva nekuzasi. Saka vakatotidza pfutika 2 because akatobuda ine sando futi nebanga nesoro. Saka paakaona kuti pfuti yakarira ka 1 2 ndopakabva azopfukwa damu, abva asungwa pavaenda naye. Akatopfeka kana kashoti chaso. Kutaura kunoko iye zvine zvakasungwa kunoko ari mukati. Even pandakaenda ini kuna amai vake chinomubvunza amai vacho ndichiti amai muziva kuti mukomana abaya munhu nebanga. Amai acho akatomurambira vachiti mwana wangu haanambobuda, but akangonozviita 30 minutes achibva adzoka mbabva angokara. Ivo mai vanoti havanawo chavanoziva here, nekuti kana vakaona mumba mavari kuti mune mwana wangu voona muchibuda imbwa, havana kuvhundukawo nazvo here? Pane chivanhu here? Chii? Izvozvo zvavo iwo mashoko aya pakatooma, because munhu ane zvinhu zvake haungazomuti zvakufamba sei. Handizoziva hangu kuti magaro anogara sei, but chandakaona inini chakandikachamadza kuti mumba mainzi ndo maakarara makabuda imbwa. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura imimi? Nekuti iko zvino izvi vanhu vanofara kuti munhu asungwa, asi pasina nguva munhu obva adzoka. Zvamungade kuchema kune kunyange vekumatare edzimhosva kana kuti kumapurisa kana kuti kune vanoita zvemutemo vese, nekuti mataura kuti imimi iye zvino izvi musha wacho wakutotyisa kugara. Ini pandiri panapa adaro last year pakafa hanzvadzi yake. Pafa hanzvadzi yake vanhu vatobva kumakuva aida kutondibaiwa nebanga, but tinogara kuseri nekuseri. Munhu yokutoti ukamuona munhu wakutonora atori ndingatori musha, but handizivi kuti zvinozoitika chini. Pamwe nenyaya yekuti kuenda kwakaita kuSouth Africa akanobatawo zvinorema kana kuti akanodzidzawo kuti munhu angotorwa mari usina kuita sei.
sina kubaya. Umwe watataura naye uyo ari kuti akazobatsira mapurisa pakubata mukomana uyu ati iye vakanga vachitoronga kuti mukomana uyu akaburitswa zvakare ivo sevagari vekunoku vachatsvaga zvekuita. Isusu as one of the residents vemuSt Mary's pamaraini pana Matsotsi pachona tikuti mukomana uyu aringotorwa kupolisi obva aenda haiti kana 1 week, but nyaya dzachona dzaanenge apara dzine dziri hombe dzoti dzinotoattracta makore, but iye anongonoita kana 2-3 days kana 1 week otodzoka. Saka isusu semaresidents ndakatoudza mapurisa acho akabva kumutora the other day akazodzoka kuti this time akangodzoka akangoita futi sange zvakadai so muchazoya makutsvaga isusu makusunga isusu. Sange inini ndaida kutonotenga pati yegorofu sange yakafanana neyake anofamba naye. Ndaida kumurova panapa mupimbira apa uchikoka zvake at least community inosara iri at peace. Izvezvi mukaenda mukauya kumaraini cheko cheko munoonza vanhu vari kufara, munhu wese ari kufara kuti mukomana atorwa, but vanhu vacho vari kungofara for a short period of time. 2 minutes anenge adzoka otanga kuita maybe zvinhu zvakazvowana kuSouth Africa here zvokuti munhu anorobwa daylight robbery, no daylight robbery yaya. Munhu anongotorwa zvinhu apa under knife point. Saka munhu anotongosarenda zvinhu zvake. Saka ndoka lifestyle kaada kupinza pamaraini pedu. Saka isusu tinotomhedura muswe usati warebesa. Saka apa this time tongokumbira responsible authorities vanoona vemutemo wachona even court kwachona ikoko kuti chimbonyatsotonga nyaya idzika idzi. I think madhoketi ake awandisa kana 10 akusvika. Saka chimbodziongororai munyatsono mutemo wachona uri unyatsotongwa chaizvo because mukomana uyu mashungurudziro ari kuita vanhu medzisiro muchazongoshedzwa kunzi uyai munhu akafa wauraya. Saka isusu zazvaitika izvo akadzoka futi haisi community isusu takungoitawo mob justice muchazoya makutsvaga isusu. Indiri one of the residents wemaraini vandikuudza izvo. Imimi pane pekuti here makatombokwanisa kana kutombonetsana naye kana kuti zvamakatomboitirana naye sezvemuchigara muarea imwe chete? First attempt pakazobaya police dog paya pakauya riot yanga ine zvimashoot zvacho vakomana vangopinda vakaona kuti mukomana akabata banga mamunerima vaibva vadzokera. Saka inini ndine one munhu akatora shoot yemapurisa ndikati amana chauya munhu anofanira kungobatwa. Zveshuwa ndakapinda imomo ndikarwisana naye kusvika pakunomukuturira kitchen unit ndokuzomubata kwandakaita ndikapuwa chain ndikamisa chain ndikabuda naye tikamisa mapurisa akatya zvekutopa imimiwo kuti chitibatsirayo. Munhu wese pasina mapurisa tuka papane mapurisa akawanda including maresidents, but munhu wese angotora nyoti amana indine mhuri hatisi kuti mapurisa azoshanda, but ndoda kupa kutenda pane mapurisa akazoya 2 recent events dzakabva kuitika idzi. Awa mapurisa epasiye aya akapedza masports aya because ivo vanga vasingatombodo nonsense. Havana kutombosvika kumbomupanguva yekubatanidza sange zvakaitwa pekutanga paipai patakazokwanisa kupindira ipapo, but ava vakauya vanga vasingatombo vaitoda musoro wake. Saka at least pakaita matorero akaitwa pakanotongwa sange izvozvo makore anowana mukomana uyu ndikaona apo kana less than 10 years pane zvinhu zvichiitika behind the scenes. Mukomana uyu anetsa, mukaona kana kamwana kadiki kadai so akachada kutumwana kunotenga chingwa patakshop kachingotaura kuti kuna matsotsi munhu akaita CR1 nevana vadiki vatumwa chingwa ari kubvutirwa mari dzacho. Anobvuta chero foni. Pane mukomana recent yakaitika, pane vakomana vanofamba vachitenga masimba vane ngoro. Mukomana yanga ane ngoro vakauya bva vamutengesera gas tank. Umwe wacho shamwari yacho bvaibva iri accomplice bvaibva yacho watengeserwa gas tank rangu abva atora gas tank raya muchingoro. Mukomana kuti chinzosera mari yangu bva angobudisirwa banga. Saka unoita sei pane pabuda 6 gear rakadai so. Tosaka kuti as community inini is one of the residents community yedu yeSt Mary's tikuti akangodzoka faster akangoita kaka mhosva ichazoya kwatiri isusu agari because ini handidi kunyepa. Inini ndakutotsvaga weapon chaiyo kuti ndomurova mupimbira ambotyoka at least pamwe anoitawo zvakanaka. Akarohwa kana 1 gombo anoitawo zvakanaka. Hazvisi right kuti community yese ruchema nemunhu 1
vana vatotadza kutofamba muraini make, vanhu vakutomuziva vachafamba nemuraini make, vakutoenda nekuseri uchienda kwaHureyadzo pane pari padhuze muraini make pane pari padhuze, but unotosadza kutenderera bhozi unenge uchitya kuti ndogona kungoito munyama. Saka apa amboenda ngazvimbonyatsotorwa, vanhu vanyatsogara pasi, vanotonga vanyatsogara pasi, vanyatsoona madhoketsi ake ese, vaite kuti mukomana amboenda at least pamakambogara ikoko anodzoka arifoma, bhozi kuprison kuti ungoona vamwe, pane vamwe wakambosungova hako kumaraini anotokudza kuti mufana wangu mhosva ikai haisi right. Saka uyu asi tamboenda kujeri anenge achinoenda kurimandi kunenge kwavangogarwa vasati vatongwa. Saka ambopinda mujeri ambonzwa kurwadza kwejeri, at least pamwe anodzoka arifoma, toona kuti pamwe inyaya kuti anobuda fast but vakambomisa mujeri chaimo ku-correctional services ndoona anogona kudzoka amuna right, but kwete kuti anongopo ana gora arite because vanhu abaya vakawanda, vanhu vatotya kutestifya samuke zvandiri kuita because vanenge vachimutya. Ini hangu zvekutya munhu hapana, handitye munhu. Ko nyaya yekuti pane vakamboenda kumusunga murumu mainzi akanga ari mabuda imba imbwa ichimhanya, imi makamboinzwawo here? Ini hangu I can't deny or agree, but chandoziva nechoti polisi yakakanda tear gas imomo, yakanda tear gas. Mukomana akaita about 1 or 2 minutes asina kubuda mweya, but takatotiza tikaenda kuseri kwacho because mweya wacho naufemeki, ndobva azongobuda akaita kuzvikanda abharara pasi, hapana akakwanisa futi kumhanya kunomubata ipapo, vanhu vaitya, ndobva arigena consciousness vadzokera futi mumbamo. Ndobva ndakazopinda ipapo manje abaya imbwa, ndobva ndakazopinda ndikamutorera imomo kona. Saka ini hangu zvembwa ini utaura kunzi hanzi pakaonekwa imbwa ichibuda imomo, imbwa yakabuda, imbwa yakabayiwa yemapurisa, ndo yandoziya yangu. Mudzimai watataura naye panapa uyo waakacheka ruoko nebanga nezuro ati kudzoka kwemukomana uyu kunyangwe naiyewo upenyu hwake hunenge hwapa njodzi. Ndakachekwa nebanga nezuro namatsotsi, aida kunditorera foni ndakabata, saka kuramba ndopakuzochekwa kwandakaita. Imi Blamatsotsi uyu maitomuziva here? Maimuziva here? Ndengozongomuonawo, but kuti ndizive ndo zvaanoita ndanga ndisingazvizivi. Munhu aida kubvutira ifoni? Akatoti ndipe, akatoti ndipe zvinhu zvese zvawainazvo, mari yako nefoni, then ndobva ndaramba. Ndobva nditeera kumashure ndichitsikaenda kwaHureyadzo, ndaenda kumba kwana mama. Ndobva ndatoswera ndatomira pana namadoba anotengesa mawesiso. Ndobva ndakatomira ichitotaura nyaya, then ndobva ati wehure saka waramba here undipa foni yako nemari, ngati foni haisi yangu ndeyajudzi. Then akati alright, kana iri yajudzi apo kwaita bho, ndipe foni iyoyo. Judzi haana kana basa, ndikaramba, then ndo pakabudisa banga, akatomutanga ndinogedzera dumbu, saka pandoshiridha dumbu dai ndo pakundocheka ruoko. Aida kubaya padumbu? Achinyatsoona kuti makazvitakura asi aida kubaya padumbu ipapo? Kana ndozvishiridha kudai so neruoko, ndazochekwa ruoko. Saka makachekwa papi? Mungatsanangura kuti rakachekwa sei uye makaenda kuchipatara here vakati kudii? Ndakaenda kuchipatara ndarachona ndakadzika because akacheka zvigunwe 4 izvi zviri kwazvo, izvi zviri kwazvo. Takadivhaidana izvi zviri kwazvo. Saka ndakasona nadhokota nezuva. Ko murodhi mamusina vanhu here? Vanhu havana kuuya kuzobata? Vakamusiya. Vanhu vakamusiya hapana akayozobata? Vanga varimo vakatomira masaidhi. Chakwaso taura apedza kundicheka mva ndienda naye kuhospital. Ndazoenda paSt Mary's ndapiwa tsamba vandazoya papolisi. Imi mumashure memakambonzwa here nyaya yekuti mukomana uyu anocheka vanhu nemapanga? Ndanga ndakambozvinzwa hangu but haana mbozvisa musoro, because ndanga ndambozviona. Ndazozviona nezuro pakazondiita izvozvo. Apedza kukuchekai haana chaakazotora akabva angoenda? Haana, akabva angoti kuna madobi cheka wesi uite sei umusunge, because ndanga ndaunyanya kubleedha, ndakableedha ropa rakawanda singaiti, then vatora wesi ndobva nondishiridha kuti ropa riite sei rimire kubleedha. Saka chiwesi chakandotota ndobva cheka futi chimwe, ndobva chandotota ndobva cheka futi chimwe, ndakwanisa kundishidha kuti ropa riite sei, because tsinga iyi ndo yakandodambuka futi, ndobva nditanga kubleedha. Saka ndobva ndienda naye kuhospital, apedza zvoye ndobva kwidza achitofamba chienda. Akatonyatsobvapo achifamba ende hapana vanhu vakaenda kunomubatirana kuti? Hapana, because akatofamba achitoenda dai so achitokwidza, ndanga ndakutodzika kuenda kupi clinic ndikwanise kuyepa ruoko rwangu.
Tanzwa isusu kunzi kune vamwe vakambochekwa mumashuromo vakaregera kuenda kunoripota. Saka imi makazoita sei mabva kuchekwa makangobva mamhanya kuhospital straight kuti makaenda kunoripotawo? Ndaenda ndoripota ndikwanise kubatsirwa. Because ndanga ndisina mari kuti ndikwanise kundozvirapisa ndega futi. Madhokta vakasvikoita sei maenda kuchipatara? Madhokta vakasvika ndobva vandondivhura ruoko rwangu. Ndobva ndibaima injection kuti ndisanzwa kurwadziwa. Then ndobva ndondivhura ruoko zvikanzi pauda kusona. Zvigunwe zvakadivhaidhana izvozvo zviri kwazvo zviri 4 izvi. Chiri kwazvo. Saka nezuro mari ndo yakazoshota kutenga imwe mishonga vandadzoka kunokumba vandambadzora imwe mari. Then vandachindodzoka vandatenga tsono nemabetadine nemabhandeji zvaidiwa. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndachindosona pakati. Then ndakazondosona na 12 o'clock dzemanheru ndobva ndakazondosona ruoko nchimbofambirwa ndiwane mari yekutenge zvinhu zvina zvakakwana. Dzaive nguva yamakachekwa ruoko iri? Masikati machena. 12 o'clock dzemasikati chaidzo. Imi muri kutaura kuti kuchipatara kwamakaenda makanzi ndinozvitengera mega tsono nemabhatadhini nezvese? Takatondozvitenga nemari yedu isusu. Vakangotinyora mishonga kuti tikwanise kutenga zvinhu zvikwanise kusona. Kuti ndiregedze manje mhepo yepinda paruoko. Bozi pakazondoita gomba pakuita sei? Mukati rakandoita gomba kudai so. Rakanyaita deep mukati ndochena. Imi makaenda kunotaura kumapurisa nekuti maida kuona kunorapiswa. Ukafuta kuti munhu wacho naabatwa. Zvichireva kuti makaita simba mamuri kuti rega ndiende ndinoripota akwanise kusungwa. Akasungwa here? Akabatwa ndazofanirwa na CCTV ndokatanga kundiudza kuti munhu wenyaita sei abatwa ndiri kuhospital. Then ndakazofanirwa namunhu akati ndazoita sei tamubata vanati alright. Saka ndazomukira ikoko makuseni. Imi pamakasangana naye maive muri kupi? Tambonzwa vamwe vachitaura kuti muraini maanogara vanhu vanototya kufura nemo. Imimi maive muri kupi paakazonokubaya nebanga? Ndandiri muna Chitungwiza ndikaenda kumanyame kwana mama. Murodhi yaanogara iye? Kumwewo hake? Murodhi asingagari. But anga arimo muraini imomo chekutanga kudai. Ndakatomira ndichitaura nemwana wangu wanga andinaye. Ndapi mashoko amuda kutaura kunoenda zvemutemo? Nekuti tikunzwa isu kuti anonzi akasungwa anobva adzoka. Imimi chamungakumbire kuti mapurisa, mamejistrate vachatonga nyaya vange vanoita chi? Apa ngavatotongira zvekuti munhu ngasadzoka because apa akadzoka ine handisi safe futi kwandiri. Anokwanisa kuzodzoka ondipita sei ondibaya ondiuraya achiti wakandisungisa. Saka ngambondogarawo kana 10 years uchienda mberi. Handisina kujaja but anotonga ndiani? NdiMwari but pane zvakandiita. Kukumbira kuti Mwari ngangoita sei? Vatonge vega. Ndini jira rukurirwa saka isusu imeme munzise retetete. Can you hear me? Zvekuti isusu tingoda kuti muwedzere maningiri pipeline system. To a large extent ka. Maze moreover can you say imagine vana vesa ndiyomzengeza. Isusu wekusi moreover izengeza ito ne population ilesa than yedu wekusi imagine mukapinda muna moda kuti chiwo pamusoro penyaya yemadrugs. Nekuti tiri kuona kuti madrugs hako kani inini chandoza madrugs anongoshandiswa kunoti munhu arapwe kwete drug abuse. Imi kutaura nezve drug chii? Imi munoziva api? Kana kuti drug use zvinodhaka zviri kutora vanhu munoziva zvipi uye chii chamudatira pamusoro pazvo? All are them drugs but madrugs ari kuabuse to a large extent. Izvo zvikutozikanwa enda zviko azviko vanhu vatonoshandisa madrugs to a large extent. Too much of drugs is abuse. Iye zvino izvi vechidiki hapana vari kumukira kuenda kunoshanda. Vanenge vakangogara ende uchitoyazokata nemunhu ukakunyazwa kuti anenge akabatwa. Chii chamuda kutaura? Can't you promote your industry? See.